pane nauri pano vavagarisani vaviri vemuvhileji mamuchenje, sekuru avo vanonzi vaFilipi Muchenje nemurume anonzi Mind Rusimo. Case number 0021 of 2026, claim ichiti Mind, uyautsanangure nhau yako yekupinda munda mangu nemombe ukatyora chibage changu tikasawirirana. Mind, uyautsanangure nhau yako yekupinda munda mangu nemombe ukatyora chibage changu tikasawirirana. Kupinda nemombe kuri kutaurwa apa nakuti regedi kuchogenda pati specify bicha iya yekuti sekutsanangura kwasekuru ivava dzaira pangoro. Amero kana kuti ukachatsanangura kuti zvakamira sei nyaya yemakurukota amuchenje tinokupa mukana kuti utsanangure dzakapinda sei dzakatyora sei wangopasangana wei. Ini ndanga ndisipo pamba pane vanga varipo. Ndauya pamba ndakangopfuurirawo handina kuziva kuti ndozvaitika. Ndasvika kwandakasvika kwandaienda ndopandakaudzwa kunzi wamboona zvaitika pamba pako here? Ndikati hapana zvandaziva. Kanzi mombe dzadzina mind pachikochikari, kana dzakavhunduka here kana dzakaita sei handinatsoziva. Ndobva dzapinda muyadhi mana ndakadyara masunflower nechibage, kubva dzanotenderera kubva dzadzoka nepadzakapinda napo. Ndikati alright, regai ndizoona kuti zvakamira sei. Apa ndakada kuda kuti ndinzwisise kuti Mind achauya here kwandiri achinditsanangurira kuti sevagarisani ndo zvaitika zvativhiringa pakadai. Ndakagara 7 days. Ndagara 7 days zvakazondishungurudza, ndobva ndaenda kuna Asabhuku. Ndikati kona Asabhuku, uyu munhu ndo zvaakaita izvi, aita izvi, imi akambokuudza ivo here? Zvikanzi Asabhuku ini akauya kwandiri akanditsanangurira kuti ndo mistake yandaita muraini muno. Sabhuku ndobva amuudza kuti iwewe chienda unotaurira muridzi, ukangomuudza muridzi udzoke kwandiri wozonditsanangurira kuti ati kudii. Ndikati zvinodza 7 days iye asati auya. Kanzi izvo zvakwamuri Mind muno muzira kwaanogara. Ndobva ndasimuka kubva ndaenda kumba kwake. Ivo Asabhuku ndakatoataurira ndikati ndakaenda kumba kwake Mind. Kubva ndasvika pamba paMind dzadzama past 3 to 4 ipapa handinyatsotondera zvangu nguva yacho. Ndakagara kusvika kuma to 6 ndakutonzwa kuti mutu wakundiruma. Ndikati regai tonotora bhatya ndipfeke panondo paromwana umutu because ndaida kutomuona ndimuudze kuti chirudzii. Ndopandakaona makiso 2 maloko ari pamba pake. Ndikati ipo pamba pakambokiwa here kana kuti pandakanyatsotarisisa kudai semunhu wangu atichatsva. Ndopandakaona light retochi renhingi refoni. Ndikati munhu ari mumba uko. Ndobva ndadzokera pana ndakagara paya pakubva ndaita noise. Ndobva avhura dhoo murume ane pendi. Ndikati ndiri kubuda pano. Zvikanzi alright ndiri kuuya. Ndobva ndagara paya. Ndobva auya. Ndobva atora chitiru chake zvikanzi ngatipinde mumba, anomudaira. Nematombo ndati ngatipinde mumba, anomudaira. Ndobva auya pana ndiri kubva agara. Maswera sei nematombo? Handina kumudaira. Maswera sei kune matombo? Handina kana kutogumudaira. Then kunyarara kwese uku ndaifungidzira kuti achachinja nyaya achitaura kuti nematombo ndiri kuona makashatirwa, asi ndakakundika kuuya kwamuri nokuda kwezvakati. Mistake yandinayo yandakaita ndeyakadai. Takamira zvokusvika kuma 15 minutes takangotarisana naso hapana kati aitaurira nomunhu. Ndobva ndazomuti shamwari ndakunyara zvikuru kwazvo, tinosangana ku kwamambo. Ndobva ndauya kuno kubva ndapira ndikuudza makwamatangira kusviri ndomafungira ndinorespekta vanhu vatikapa basa anomasabhuku ndomari dzavo kutambira kukatonge nyaya dzokera kwasabhuku muno ane mamibasa dzimwe dzenguva anogona kuzvityorera iko kutaurira nazvo zvinonyoro nyaya yevapera muno munhu zoita momesera stere kuti ndikuudza ari kufanwa kupiwa mukana wekusangana nekomite evillage
Sabhuku vari muno naasarisa kuitonga zvinoda kupa mukana sabhuku hamuna kuinzwa ichangouya endai munokuita dai pasabhuku baba kana vari muchokwadi vachinokuita dai kuti zvinoda kusangana naamuchechi wamataurira naiko wazinzwa maindi kune pamwe panoda kuzvinonipisa kana matadza nokuti tendiri munharaunda matogarisana asi mari yedare iri kuzoriswa tichikoperera pasabhuku kasi ndabvana kuti iwe maindi uendapo unomusainisa adzorere baba mari yedare yavakwirisa kuzvichikora sometimes kunobatsira munharaunda kana wakagara issues are nemasabhuku so must be dealt nemasabhuku ozwa kudare ramambo kana matadza kuwirirana ane claim pamusoro ende unodyiwa huku yako nasabhuku kwete namambo nokuti ungadya huku muno aina andidya huku kanyaya kako ndekekuzvikudza watadza hapana kekutya watadza saka usati pavirapo pakutya here kuzvikudza mari yedare unodzorwa nemukomana panoenda kwasabhuku anenge atobata mari yenye yedare akaibata nemakwirira dare kasi nyanga inozva sabhuku kumbire uita papa ingana nzime vakomana mari yako unoiwana kudare zvezvitaura nachangamiri kuti sekuru ndozvatopindurwa kuti dai matongana namaindi munomudare imimi mujiwa handide majiwa imimi kutotaura kuti mipamwe maitodzorera maindi yake anga apa zvirapadare iye anenge anyumwawo kuti saka changamiri vapedza kare nyaya yakapera maindi mutadzika bozokwana 7 days yovapedza mupekunde mumwe akadyiwa nenyaya kasi tikuti anoregererana kudare kwani saka mari yedare magara kuchakudzorwa namaindi akakudzorera ungawaenda ye maindi ndikangoudzwa namabhuku andikamboya kuofisi vanditi iwe sakati usarove kuuya toda kuona kuti kunoku saka ndangoteedzera zvavakandiudza asi samuel lekanyorwa mari samuel inini mambo oda kuudzei chokwadi inini handigoni kuzviverenga zvakanyorwa saka ndikaenda kuofisi kwamambo ndikanodzidzisa kuti nai mambo zvamanyora mati kudii zvavandiudza kuofisi kuona yandataura inini kuda sakati hazvinetsi unonzani kuyo inonzi mind maindani rusimbo wakazvarwa ini ndikazvarwa muna ndiri wa8 but ndizvozvo ndinoda kuti zvinyore pasi kuti mangwana ndakutonga ndakunzwa nyaya ikamapedza kutonga nozobhadari kwamambo zvakosha mati ngandinyorere pese vakazovanda baba vatotauzani kundidzora bepa rangu ndozvichengeta ndichazvishandisa musochi wedare ndinora zita rako esene obwani pabepa rero ndoti sabhuku zvanyora apa ka kana zvizi zvechokwadi anodzoka nazvo kudare kwamambo unokanganisa kunyora zvenenoisi unokanganisa kunyora anguru chibhora ichi kati chakanaka zvisingaiti kati mimi makatadza kunzwisisa manje hamumbopo makandidzwisa uneifungira ipapo chimbomirai makati wakazvarwa zorima nyora ipapo mwedzi negore wandi ifoni namba dzako ndizokutsvaka wenza kuona nefoni inodhura saka ungataira foni inoswipa undiyepera futi ndo namba dzako zvakwana wanyora kukapapi ndipo namba zvakwana asina basa sabhuku ende motunga munhu zvakakwana
Ilitarisa hapana. Munhu anoziva kunyora anga achitinyepero dainzi handitoziva anoziva nemomutonga zvakakwana anenge akubhatira baba ane urudzi hwaanawo mukati medashi ndosaka anga asingawekwa muti muisirei mbudzi yake kuda kuwekwa mambo achitadza kuwekwa sapo hatidi vanhu vanotamba nevanhu handiti musosaiti vanhu vanga vadzidza kugara zvakanaka wazwa kamaiti ndandinoenda kwasabu ndikazondakanganisa ndikaenda kwasabu vandikopotera ndikazondatadza handitika ndakaona muridzi wemba pasina munhu pamba pacho saka handisi rudu nokuti ndikashaya varidzi ndikaenda kwasabu kwadi sabu vakutoziva ndikasvika mumba kwavo handiti ndikakumbirira vigiriswa rudu rwongowakudaunani ndikati ava ndashaya pamba pavo ndatirika ndiende kwasabu chendamukudzavanaio chimubvisirai mbudzi chinambudziraio atarisaka kuinindaida muisire mari yedare anoiwana iko munodzorwa mari yenyu unoiona ri redare ndinotoenda kunotsvaga pari zvinhu izvi inini handina chinhu mambo asi kuti sezvinhu zvinenge zvataurwa nedare ramambo ndinenge ndinotose ndinotoenda kutsvaka basa kutsvaka andityora munhu guru endai naye kudarwa mambo ndokumbirana regerecho dzimwe nyaya mainda dzisina basa inyaya dzokunotaurira nokuti pakati pakarwa nekurapa kwanengana bhagidhi handindizvo kasi haana kuwekwa munhu handindizvo zverikuru nyaya ndeyekuti haana kurespekta kuti wekwa munhu handindizvo sabhoku musataurekani kumunozotumeka maindi ndinoona sabhoku mari yadiyo yedarei ndidzivisa zvenyu ipapo mama taurai chokwadi chandiri kuda kuzivisai ka ndechekuti ndiri kudzorwa muno futi tosandaipa mukana ingwani mwachete iye ndoupenyu hwake iwo hwaari kuita iwo ndoupenyu hwake kasi chinonakidza mudhara amuketi mukomana ane mombe saka hana zvake zvekuti hana chinhu anenge achinyeka anenge achinyeka saka ndatimire ndapapedzera basa ndokupamanzwa kushona yangu tatenda ndobasa ramambo iro makorokota Ari.